Zulu. Zina lako uchitwani wewe? Unonzana? Zitara ndo Ndiuraye. Uzayani. Mwingwa kubona. Mwingwa kubona. Unobva ku? Ujoshe kubona. Ujoshe kupi? Kwa nzimbo. Sabuka kumbani. Sabuka Wangu mawozo. Chifu kumbani. Mambo. Chifu makope. Makope. Tufuna ti tatukulera kubana. Laza ndikutane bana. Vanhu afuna kukutsvaga. Walaza kutsvaga. Afuna kudziya kuti uyu yakhalapa achita sosopa. Vanozika moto unonika papi. Bwino. Apa ukhala kuboni wewe. Izvo zvipazo zvinasokugara kupi? Apa ndiri kugara ku White Cliff. Ndikukhala. Ndokugara. Bwino. Iwe ndinowanzogara mandingi ndilaka. Undachita chani wewe? Ndita basa rekwaka. Ndobasa kwaka. Iwewe ndikhana ndinareva nkhani yangu. Ndisandataura nawe. Iwewe uri fiti one. Chekutanga mubvunzo ndakubvunza zvionoloya here kana ndavoya? Hayi inini ndinoloya. Bwino. Zvakanaka. Iwe haupenge? Haupenge? Ndipenge. Uri bwino? Pfungwa dziri right. Pfungwa dziri right amheno pamwe ndichazopenga pamberi apa apa handipenge. Bwino. Unaona ngasi? Makabereka vanhu vangani? Ndine vana 3. Bwino. Iwewe ufuna usimudze manja? Ndati usimudze maoko yako. Usimudze manja uchireva? Utaure wewe kuti ini ndabwera kwatiuka nengo. Naso ndimudara sekunga nengo. Ndabwera wamba kuzotsudzula nkhani ya ufiti. Ndaye sinongurwa nawo dzeuroyi. Pamusoro inini ndauya kuno kuna asikuruka nengo. Ndauya kuzosunungurwa rima uroyi. Kufamba usiku kudya vanhu. Ndauya kuzosunungurwa naasekuru zvipere. Hapana chandinomboda muupenyu, hapana kana chakandinakira muupenyu hwangu kurarama kwandiri kuita. Asi ndauya kwaasekuru kuzochema kwaasekuru kuti ndisunungurwe naasekuru. Bwino. Zvakanaka. Ichi zvakureva na mutima wako one. Zvamukutaura mwoyo wenyu wese. Zvandiri kutaura izvi zviri kubva pakati pemwoyo wangu wasekuru. Bwino. Chireva kuti ini ngandichinama muzungu ngandiperero. Kana ndiri kunyepa izvezvi zvandiri kutaura izvi. Wadzimu namusika vanhu ngovandibayenda suru. Kana zvandiri kutaura izvi kana ndiri kureva nhema vadzimu kana naMwari wokumusoro ngavandirove neshango. Ufuna kutsiya ufiti? Ndifuna kuda kusiya uroyi. Bwino. Ikamanja pansi. Saka mabasi. Bwino. Takuyamba nkhani yako. Azipinde munyaya yacho. Iwewe uri fiti. Mimi baba mumuroyi. Ufuna kuti uleyo weka ndikhale ndalewa pawatsiya nchukuza apa. Ndati mimi musanangoemeka uleyo wenyu nemuromo wenyu. Kuti mazosvika sei pano uyezvewo muchitsanangura uleyo wacho muroya sei. Pamunenge masira kutibatsidzana sekuru. Iwe kuti ufike pano chani chakachitika? Kuti muzosvika pano zvakafamba sei? Kuti ndisvike panapa pakatanga kuuya madzimai vangu. Ndobva vazonditaurira ari nezuro kuti chimbomira kubasa kwamuri kusenza handitimboenda kwaasekuru. Utachita chani iwe? Munoita basa rei? Ndoita zvokuvaka. Uibhirida? Unibhirida. Saka vanhu kuona uchibhirida akudziwa kuti ufiti? Hapana asingazvizive nekuti area nokuti vakaomboona pasocial media munese. Saka vanotonzwawo tsitsi vachitobatsira vamwanu zvavanenge vachifunga vanoti vachitobatsira kusende kwandiita nevanhu. Vanotonzwawo tsitsi. Taurako dzanakudza kuti wakasvika seva. Saka nezuro ndo kumakuseni madzimai ndobva ati handei kwasekuru. Kwasekuru ndokupiko zvikati handei kuGrandville. Takatakwira kombi ndokatakusvika tasvika pano paasekuru. Ndo patiri kuenda pano. Iwe unzamba kuti waikana kubera kupano ndagaza mamphera kupano? Iwe waimboramba kuuya kaya pano madzimai ako akatanga kuti havezi kutumira. Ini kugadzira mamphera kuti ubwere? Kuramba kuuya handina taiti tikaona mari totsvaga kufamba. Saka ivo pane vanhu vakazouya vabatsira vachitoti mai baba vari kupi kana vachinge vauya mozoenda kupi dai mamboenda kwaasekuru. Saka madzimai ndopavakauya kuno vauya vega kuno ndopavakazodzoka nezuro vakati
munokwanisa here kuti musiye marongero akomana venyu basa izvi zvichasi timbomhaya kwasekuru iwewo ndobirida munotungamira chikwata pakuvaka munoita chokadasi rega tipinde mukani atendere iwe asekuru iwewo pankani aufiti kana wezo dzeuroyi makajangasi unawanera makauraya izvizvaizvozvo nekuti anzakwe wewo nekuti amwenyi mimi uwe kwajera nyama zawo nguva ijira nyama dzavo apa kureva kuti iwe tipasewo nyama akuti ona kayo wambodya wakwedu chitipawo kwauliwe apa kureva lero kubuda pamiti yako akakuona wewo wachichita nani saka vamweni ava mimi mawaudza ndimukuya kuno uye zvakakuona achatudi ndingazive zvavangaiti asi hapana ndinodaira kuti hapana zvavanondikwanisa kundiita nokuti ndatisa kwasekuru watizira kwaine tisa kwasekuru hakuna zvavanondiita anzakoni kwafuna popana saka vamweni tingatogona kuti vadaidza ere taura tsanangura maroira munoita sei uchira manje pamusoro yasekuru kwenoreva inini pandiri panapa ndakatemwa ndinonyora dzinondivava dziri apa nemusoro pamanje nemusana saka zvezvi nokuti ndikarara vanouya vakadzi ava vondimutsa kana vandimutsa toenda tobuda ndienda navo dzimwe nguva tinotanga kuita bonde navo vakadzi ava nauye kuti mukadzi wangu kazhinji tambodya nyama dzangu mukadzi wangu inauye kuti havasi kuda nokuti inini ndiri murume wavo havasi kuda ishanje yekuti ndive nemukadzi wangu wakati unodani paupenyu hwako kumhuri yako tikati ndinofanira mudzimai wangu ndiwo andinoda pokutanga saka ndisingazivi kuti ndakatengesa mudzimai wangu kuti aziitwa nyama iye nhasi uno vakuchida chi inini zvaifanira kunge zvakaitika zvekuti ndaifanira kunge ndakatorambana nemukadzi wangu ndakatosiyana nemukadzi wangu kana kufamba kwese kana kushaya bonde kwese kwatoita nemukadzi wangu taifanira kunge takarambana saka nokuona kutoti hatina kurambana mudzimai wangu anoda inini murume wangu inini ndinoda mudzimai wangu kwese kwandosenza ndobatsira mukadzi wangu taane dambudziko rokuti mukadzi wangu manje haakunzi ngaachienda pajangano inini nokuona kutoti kusaina kwandikaita kundichiti nini ndinofanira mukadzi wangu ndanga ndisingazive ndakaputirwa kuti ndikutotengesa mudzimai wangu nhasi uno handichada handisi kuda nokuti ndikuona dambudziko kuti mukadzi wangu ndikuda kuuraya mukadzi wangu saka vanomumutsa tikaita bonde navo toenda kumvura unopinda mvura mvura chiri kuoni mvura unopita mvura yamene muchipinda mvura kumadhemu kumarukova tinongoenda kana kureki kana kune rukova kune madziva munoenda nei tinoenda ikoko tinoenda nerusea bwinoreva taenda ikoko mukuru mukadzi wacho wokundijoinidza anosvika woita se wosangopinda imo mukati woita nguva achiita zvaanoita mvura imomo tozopindawo takuteerawo dzezikuva zipolisa zamunochita toto ndedzere nguva dzamuna muchita izvi nguva idzidzi chero ndikakotsera zvezvi kuti kana ndakotsera kana dai ndikakotsera kuma3 kana kuma4 ndo nguva kazhinji idzodzo ndinopinda kumasi tasvika takupinda mvura muyo tichinyudzwa mvura ndo patinozobuda then tinogona kuenda kana mumakomo tasvika mumakomo kana paruware togara paruware pakutaurwa tichitwa misangano wachani lera zvanochita zvemusangano wacho musangano noke musangano wei chimbotipa tinzwa kuti wokuronga wokusimbisana nezveusiku kuti iwe unofanira kuita so iwewe unofanira kuti uuraye mudzimai wako
saka pakuda kutoti ndinouraya mudzimai wangu ezvinozvi ndakuzviziva kudhara naasingazvizivi kazhinji kacho ndobva tanetsana dzimwe nguva totanga kurwisana ini ndobva ndapepuka nguva iyo ndopepuka unoita zvakurota unoita zvakutaita bwiri unoita zvakurota nakuti zvinhu zvinoitika ungane uchiita ka vale kuti kurota nati ndinochita sosomba kuti kutsukuru apo kunenge kusiri kurota zvinenge zvichiitika yabwino wakuleya mashi kunenge kusiri kurota zvinenge zvichiitika usiku asi chinoitika zvokuti kana tikanetsana ikoko ini ndinozongopatika ndamu ndadzoka mumba ndadzoka mumba asi paunobuda unozviziva kuti wabuda pandinobuda ndinotanga ndabatwa nehope ndangoita zvokungovhundurwa nehope zvezvo nokuti kana dai pane zvananga ndichiita ndinogona kungosiya ngweri kana ndangoti kuita semunhu afa frat nguva iyoyo tatove kupi iwe mwanzako vamwe wako zvawakachiita iwewo zvawakaita iwo mwanzako vamwe wako makabaya muntu makauraya munhu angora kafura tusu akanga ari South Africa makachita tani bakani makaita sei pana wemunhu iye meya mukadzi munhu uyo angari ndamai vake anishuranidzina nachi anotwanisira handivazivi ndovaiva ndataura kuti nini zita ravo handivazivi bwino wachita tani vakaita sei ndovakatumira pasuro yavakatumira chikafu chavakatumira nemari yekuti vari kubatsira mhuri yavo vasvika kweko vadya chikafu chechi chakaita kuti mwana wamunhu uyu azoenda kunotamba kumvura kunobata hove kuDurban ndokubva abatwa nemambure ndo mambure akazorimoti yakaita kuti azofa nemambure right ndokubva pazorongwa kuti bhodhi iuye kuno kwakaita mazuva kuti auye kuno ndokubva azouya kuno ndiye munhu wandinoziva kuno vakadzi vandinofamba navo muntu wepa akafiriseri barigiyo moseireka munhu iye paakafa pakanga akuigwa makaita sei arikiyo amazaigwa munhu iye nakuvigirwa ambinoko akanovigirwa kumarondera bwino imakazotera usiku takazoenda usiku kuno kunyama makachita tani makasvikoita sei vakasvika kunongedza ava varidzi vomwana vakasvika vakaita sei vakaita zvavanoita ndemudzi womwana bhokisi rakabuda kana uchiti vakaita zvavanoita zvii zvamakachita iwo vaivapo kaivo tsanangura ipapo vane mushonga wavo vakasvika vachireverera ipapo vaireverera zita rake mwanangu buda bhokisi ndobva rabuda rakabuda kuva rakavharika rinovharika machita tani ndobva patanga kuvhuvhudza nyama kwakudyiwa nyama iwo nyama yafora nyama yachaniwo iwe wakadya nyama ipi ipapo inini ndakadya nyama isteki pagumba komai vacho mai vacho matumbu zvese zvemusana iwe kupenga one handisi kupenga seko utati zvinhu zvavakachita one zvakaitika bwino mamanje nyama tavatadya nyama ndobva tadzokera tadzoka right nhasi uno zvaakunetsa manje inini kwakudiwa nyama kwangu ndine vana ndine vana vatano iwe wadibaya asi munhu handikati ndinoda pakutanga une wako wati wambodya here kumhuri yangu saka iwe waidyira nzako ndakadyira umwe wako ndakadyira vamwe vangu madya wangani sofa kubva adawandaka vakaondo vandoziva vatatu asi kazhinji keropa tabva kumvura kwedu tinoenda kumakomo tinenge takumwa tumabhodhoro toropa zvichiita kunge bhiya asi iropa inini ndakuti yazoziva kuti iropa naturichi ndo kazhinji kacho mune marwana kupi ropa
panofa munhu paya ndo panotorwa ropa riya Rotorwa nani? rinotorwa naiwa komanda Anonzi ani komanda? Komanda weEsteri. Esteri. Esteri. Iveve Anotora sei? tikamenda kumbeka tumwana imapo tikamenda kumbeka tumwana veve. Kumba kwavariko nemurume wake. Samumwe andodzidziwa. Murume wacho patikambosangana nazvo takamboenda kumba kwacho tasangana nenhau iyoyo. Taudzwa nemumwe muprofita kuti pane mukadzi akati. Bvunza pamakaenda akachita tani Esteri. Vakaramba vakati hatizive izvozvo. Nemurume wacho vakaramba. Ndo vakazoenda kupolisi kuti vanomangana kuti tiri kushungurudzwa, tiri kupomerwa kuti uroyi. Nevanhu neukaunga mudhara nekaunga mbuya vari kutishungurudza. Mamuna wacho amurodzi naye murodzana ngazi basi. Murume wacho amurori naye Ndiuraye Nemukadzi. Saka muna adzidziwe. Murume azizive. Manyeso anenge akuzviziva. Ko mazosangana usiku mabva kumapurisa. Ani mabva mapurisa masikati. Akazomenyiwa kumwe. Mazosangana usiku naEsteri. Mabva zvekuroya. Makataurirana sei? Handisi kufarirana chete, hapana zvezvo kuita mabasa iwoyo. Hapasina mhosva dzemasikati dzezvokuti dai ndakambenge ndichishungurudzika zvokuti dai kwanisa kuti against masikati, ruvengo rwemasikati zvamunofunga masikati nezvikuitika paurwere dambudziko kuupenyu hwangu nemhuri yangu. Dai kwanisa kuita hondo usiku iwoyo, kwaitika hondo zvokuti ndaigona kuuya. Zvino handisi usiku hwacho kana ndichike vauya ndikatorwa handikwanisi, handina zvimwe zvandinofunga. Kazhinji ndinogona kurohwa ndini kuti nokuti haunzwisisi. Makamborohwa here kumashure? Ndakatomborohwa, kurohwa kwaturwa nomukadzi nokuti haunzwisisi. Muri vangani pachikwata chinechi? Tiri vatatu. Ndi vakadzi vatatu inini muchifu. Tokozoitawo vamwe vanenge ndisinganyatsonzwisisawo vanenge vachifu. Saka panopita muchita meeting yanu muri kusangana dzimwe fiti pomwe. Saka imba munoungana muchiita meeting yenyu munombosangana nawo here nevamwaro? Tinosangana nevamwe vakawanda-wandawo vanenge varipo, asi inini vandinonyatsonzwisisana navo vakadzi vatatu avo. Ndo vandinonyatsonzwisisana navo, ndo vandine hondo navo nenyaya yemhuri yangu nemukadzi vakadzi. Vakadzi unotoziva kwavanogara nemasikati ane kuti vanogara pavanogara kana unongoziva kuti komanda achiti vanogara? Ndinotovaziva nokuti vari kutore mumaningizo uyu mukadzi uyu anotori murume wake paningizo ufanire zvakaita pamhiri porodhi apo. Iveve takatuma kuti ndakatsvakisa ndokwedu. Izvo zvakatotuma dzenda nowadaidza. Tikatopita iveve. Kana kuti tiso tikatoenda iso totonoona. Munotovaona vari kumaningizo. Zvokuti inini hatitomhoresana kana masikati kana usiku usiku zvinge zvazvo usiku izvi manje. Inini ndinge ndaputirwa zvesvo. Umuti andriva chisero mbambi. Ko anodriva chisero ndani? Anodriva chisero mukadzi ye. Saka mese muri 4 munokwana muchisero 1? Tinokwana. Ko iwo usati wambozama here kudriva? Kuzama kudriva ndakanzi inini kana uchinge ukakwanisa kuuraya mudzimai wako kafa opiwa chinyembe manje kuti wagona wapasa wakugona basa. Kwanza wakadira nyama kuchitani zveizvi? Ko vamwe wako wakadyira nyama vari kuti chii izvozvi zvawakuramba iwe kuuraya mukadzi wako? Ambeno zvavo zvavanenge vachifunga nokuti inini nenyaya yacho kuti inini handisi kudai nenyangu nyama, handisi kuti ndo pandiri kuramba saka ndauya kwasekuru, handisi kuda izvozvo. Izvo ndezvavo izvozvo sekuru ndinotenda chete kuti vanotibatsira. Wakatanga rini iwewe kuramba kuuraya mukadzi wako? Wakanzi uraya rini uchiramba kutsvakasa? Panenge pakari basa? Paari mazuva kubvira kuti ndizonyatsoziva kuti ndozvikuiti tichingoti takabvira 2001 tine dambudziko rokuti ndikasangana nemudzimai wangu
Zosata tabva kubva pamunesa Ndiuraye pakunetsana kunzi Uraye iwe uchiramba kuuraya. Apa ndi manje kuma 2015 2016. Saka kubva ipapo zvanhasi unorota mfani madya nyama. Iye mudzimai wangu Aiyo. chero nyama zvevamwe izvi tinomiswa izvi nokuti vanenge vachiuya vachiti ndini baba murume tichienda. Saka chinodya zvatinge tichidya nyama dzatinochidya kana ropa ratinge tichinwa iro tichinwa. Asi inini kwangu inini ndakutonyadziziva kuti nina hondo yandikupinda naye. Uda chenjera kutanga nzangu asima kumaimbo jambo. Aziyo wakurangwara wakuda kutiza umwe wako asiyo yambodya. Nokuti asekuona ndava ndisingazive nokuti ndaita zvoku. Ndozana hapa yakwana juta kwa kutata. Hanzi jutira kwauri kaiwewe. Ndakutonyadziziva kuti hazvina kumira zvakanaka hazvina kunaka. Kuti ndishaye mudzimai wangu ndiuraye mudzimai wangu. Makapinda sei ora makapinda sei muuroi. Makutangira pekuti ndakatemwa nyora. Makafamba sei makaenda kudare resengera sekuru kanengo makanzi wewe uda kuzvina uroi here muka. Makawapinda sei imomo. Kujoina kutanga kwakatangira nyaya iyi ndikuti inini pokutanga ndiri makanika ndakaenda kupurazi kumazuva. Ndikatoita mazuva yacho. Ndinonzi chikumazuva. Kumazuva citrus. Pakune vamwe ambuya vaigara ikoko. Saka mukwasha wangu mumanzodzi yangu akati tsangu muri kungosenzawo zvezvo hamumbofa makambochinjwa basi. Ati kunani tinopiwa munamato tinopiwa mafuta erake ekungina ekuti munoshandisa muchienda kubasa. Ndobva taenda kumazuva ndobva tapiwa mafuta akadai so kabhodhoro keaweri ndobva kaiswa tumidzi imomo ndobva ndabhadhara $2. Zvikanzi mafuta kana uchinge waenda nawo kumba usvika kumba haufaniri kuita sei haufaniri kuti mafuta aya abatwe nemudzimai wako nokuti mudzimai wako akazoabata mafuta aya ari kunguva yawo mafuta aya anobva afunguka. Saka ine handakuziva kuti dzatove mhikwezi ndobva ndatora mafuta aya ndobva ndaenda nawo ndobva ndasvika kuyeku ndobva ndangotaura mudzimai kuti mafuta angu andikuisa apa muwodhiropu haabatwe nemunhu wechikadzi musaabate ndeangu chete. Right. Ndobva ndamuka kumakuseni yamani ndobva ndazora mafuta aya kumaziso ndobva ndaenda kubasa. Mangwana acho ndobva ndazora futi mafuta aya ndobva ndaenda kubasa. Kechi3 ndaona inini kuti kumaziso kwangu kwakuita kanenge kakukwatuka zvezvi. Ndikati yaoiri handiti inosenzeswa musoro. Chii chaakuitika kumaziso kwangu pfika kwangu kuvava zvezvi. Ndobva ndasiya mafuta aya ari muwodhiropu. Zoti tavaka kumusha mudzimai takuta kututa zvinhu inini ndiri pabasa hakuendeza ndopaakazo ndomisi waakazoabata mafuta aya achikirina wodhiropu ndobva anoakanda mutoireti. Saka kubva pamafuta iwayo manje ndakangozongoramba ndaane purobhemu yekuti ndinovaviwa kumaziso ndinongorotarota zvimwe zvinotyisa kurota mhuka dzemusango kurota chichi hazvichanzwisika zvaakuitika kuzosvikira ndazorara nomumwe mukadzi aiita zvokudhakwa anga ane murume wake ikoko pandaisenza ipapo. Ndarara nomukadzi uyu ndazoenda kuno mudzimai wangu kumusha ndobva ndasvika nokusangana nomudzimai wangu ndobva atanga kukurita. Inini ndobva ndazopedzisira ndakuti ndikarara zvezvi akatanga kuona madzimai angu kuti makotsi ndiri kuita ngonono ipapa nengo ndopainosimuka ndarara nomudzimai wangu. Chii chiri kuitika ndikamuka zvezvi yobva right ngatiuye dambudziko iri. Ndopatikati patikanzi nevamwe endai kudare pachifi munotongewa nyaya yekuvhume mhosva. Pamwe akagadzira mudzimai wake vamwe akaisa rukawo anogona kusunungura idambudziko raakuitika iri. Ndobva taenda kudare kunobva tanonhan'ara takabhadhara mari ndokubva azouya muridzi wemukadzi uyo vasvika kuyo ndobva tataura kuti shamwari
inini ndiri mbavha ndiri mhombe ndakarara nemudzimai wako vanhu wakatorara zvanemudzimai wakatorara zvako nemudzimai wangu saka inini ndaikufarira seri handina kumbopera ndada mudzimai wako iwe wakazorara sei nemudzimai wangu saka hamene zvakuitika handizvizive ndokubva angosimuka mudari wenyu ndokubva aenda zvikati kana uida kuuya kumba kwangu woti uya wakasunga dziro dzakasimba right ndokubva aenda mambo akatiti teerai ikoko munonzwisisana ikoko hatina kukwanisa kuti ndarebvensezvi ndingatendere urayankanya ufiti aiwa ndoko kwazvikatangira kumishongo tabva ndozvidzabvense kunama mukadzi wakabwera tano muzukuru ndakati muzukuru anzadzimai wako wauya muzukuru apa uri kutendera hausi kubuditsa chokwadi chaicho ndandi kusvika kwese uchafika note problem hanzi uchasvika no problem adzimai wako wabva wasvika zvaita zvakanaka wachida kuina adzimai akafika iwe asi kunoda kukupa imwe muzukuru-kadzi murume wako haasi kuda kuti akuuraya here akudye nyama ada kundiuraya erakani ada kundiuraya iwe kuda nyama pamukadzi wako uri kuda nyama pamukadzi wako jangano ndo zvanandichatsanangura izvezvi kuti jangano vakudawo kwakudiwa nyama yekuti ndidonetewo mudzimai wangu saka inini tauya kwaseki kuti ndibatsirwe hondo iwe hainini izvi zvokuroi zvokudya nyama dzevanhu inini ndanditi mauya kuti muzobatsirwa kwasekuru nekuti mukadzi nyari pajangano yakati mukadzi wenyu ndiye auya kuzoti kuna sekuru ndapa jangano rekuda kuurayiwa ndo zvazeta kuti muye kuno mirai autanga ndabvunza kuna baba pindira mubvunzo wangu urongwa hwanga huripo hwekuti titura kuti tiende kupi kwawakamboenda kuti tinobatsirwa nekuti iri vari pajangano ka nekuti muda kuvauraya kwete kuti muda kunobatsirwa nekuti muda kuvauraya asi kuti muri kuda kuvauraya ivo ndo vakati handei handidzi amai makati chaita kuti muye kwasekuru kanengo chii chaita kuti ndiye kwasekuru chekuti inini ndida kureva nemurume wangu ane 13 years ndichingorwara akandisa mjinga anoti ane vakadzi vaanofamba navo zvokutoti kana bonde chairi kubvira 2010 riri kutonetsa ane mhiko dzaanadzo mapo saka ini ndaingoona musina bvudzi zvichatanga ndichiti pamwe nemagirlfriend ndichiti ndakaita naye bonde ndaibhlida ndaita maronda kunhengo yangu isikarudzi saka zvakatora nguva yakareba ndichichaya zvipfeko zvangu zvemukati ndichifunga kuti pamwe zviri kutorwa nevamwe vanhu saka ndakazoenda kwambuya nganga nerimwe gore ndanzi nevamwe endai pandanoona pagirazi ndopandikaona murume wangu nemukadzi wepanext door kabva ndadzoka ndikati baba kwananga ndaenda kundabata imimi nemukadzi wepanext door akabva wada kuita noizi nini ndikati izvi hazvichamboda noizi ngatitora iwe ukama tiende naye saka takashiya ukama ndikabva ndatora mwana wangu musikana wenumber 2 tikabva taenda tese kugirazi inini nababa nemwana wangu asi ini ndandambotanga kuenda ndega nesoro wacho tasvika ikoko ambuya nganga vakati imi baba itainoda kuona kuti mukadzi wangu ari kurwara nei iwo mwana wotowa yangu ari kurwara nei saka tichita kudaro tiri imomo baba wakangoti ndakuda kurare baba wakabva wangodonha imomo bva warara pasi pandadenza ambuya nganga wayemune zvaita murume wangu ambuya nganga wakabva wauya wakabva wamuti chibhagera wakabva wamuti bhutsu zvikanzi ndiye muroya ari kukuroya naye mukadzi wacho abuda imomo rega ndiworonore ani murume wako antori muroyi rega ndiworonore iwo mwana mhanya unotenga paindi yemukaka vatatenga paindi yemukaka saka tatenga kudaro vakanwiswa hazvina kumbopera vakabva vatorasika njera achingoti ndikubayiwa kuti vagone kana kunhonga chinhongo vasagone saka mbuya nganga vaya vakazotidzinga vakati umwe uroyi panapa unoenda hwako iwo hwanyanya chibva ipano bvatitorera bonde ravo bvatotidzinga vakati nini ndine mapepa kana wakafa marimba anongo yokutakura mwana wangu abva azofonerawo mumwe madzibabavo zvikanzi baba wenyu vanotori varoyi saka mirai kunze kusvibe makafamba navo vanouraya vana vabiyavo bvatamira kunze kubva kwasviba bvatazonzi kwava kumanheru bvatakwira zvanzi kana masvika kumba mosvika moita so munamato asi vakatombopedza mazuva vakadaro pandatode nzove ukama hwangu wakabva vauya
vakabva vatoona futi vakadaro nofunga ndakaenda kumagirazi nekwana matatu ndichingona baba nemukadzi pa next door. Saka ezvinezvi manje urwere hwacho hwatokura zvokuti ndinongoti ndakarara so baba vai vanouya muri muspirit vanogona kundisa zvinhu munzeve pahuro mumhuno zvokuti vanhu vamwari ndikutambudzika. Dzimwe nguva ndinorumwa nezvinhu zvandisingaoni pamwe ndofuga gombezo ndotovaudza kuti baba ndiri kurwara. Kudhara vaitombonditi ndepapi pari kudzima votombondidzura-dzura zvopera. Saka ivava saka ezvinezvi manje zviri kunzi vanga vakandipa 12 years. Saka 12 years dzakakwana gore rakapera. Ndakatomboda kustroke ndakatomboenda futi kugrendro ndikanobatsirwa navo. Saka tiri kunetse zvinozvi urwere hwacho hwanyanya vazukuru vana vangu ini namai vacho asi inini wacho chaiye ndini ndinoda kutotanga kuuraiwa nokuti vababi avo vari kuti isusu hatidi munhu ane mukadzi. Saka ndiri panguva yakaoma ndinorwara zvokuti mazino hapana pandinoti apa so nhasi ndatombochema mukati umu ndakashiya kuti ndoita sekuvana ndakarara navo kumuka kundibata maoko vatondishanyira futi zvokunyanya ndikandanorara kumba kwenyu izvozvi vanotongotevera vanotaura kuti vakatora zvipfeko zvangu zvemukati hameno zvimwe zvavakaita here kuti chero nyange ndakaenda kupi ndisina kuvaoneka vanotongoziva kuti ndiri apa. Saka iyo kababa kunyebero kusi kunyebero ingatotaura vani hamafuna kutaura zvokuti makatora zvipfeko zvemukati hamafuna kutaura kuti mukarara navo vanozodaiso saka kuti ndikasangana navamwe handina bonde ndikangosangana navo vanobhirida vanotangisa pane nkhani nda kubvunza Pane vandoda kubvunza. kunkhani yenyama engeri pamangu shanjike chitika angeri nyama yani Pane nawe nyama yakangeri pamangu engeri nyama yani naye baba nyama nawe nyama ngairi pamangu inini ipapo inini ndangandisipo ndandiri kubasa kwandandiri apa usiku mkumana tinoguma nyama indaza kuti muntu achadafisira nyama yo nyama chimukachitira nyama makaita senyama iyi ndiona kunzwisisa kuti nyama iyi munhu akanga afa zvikuru makato inyama yani nyama yakaonekwa ipapapa nyama yeusiku handifungi kuti inombo zvinoitika usiku hazvioneke nemunhu asina mweya asina simba ndakazviona manga muri muna October baba varume vangu vanga vari apa vachicheka masodbest achida unoturika pataida unotengesera. Saka mamuri muna October takaona kamango kanga kakatsvuka nemuzukuru wangu mango dzekunogwa dzikasike kuibva ndopatakatema mango yedu tikabva tachekana. Saka tachekana daro hana yangu yakarova ndakati kwaisusu mango 1 bva yaibva mumuti tadyirei sevanhu takungoziva zveuroyi tikati pamwe mango yakagadzirwa. Saka tikabva taenda pasi pamumwe mumango so tikabva tanomira ipapo takangotarisa mudenga pachimhandi chakadaiso kumusoro-soro ndopamba pakaiswa nyama asi nyama yaitooneka kuti yakanga yakasviba ine hutsi asi kwayairumwa kwacho kwanga wakachena unge malaini yewaiti ari apa. Kabva ndati kuno muzukuru wangu saka toita sei muzukuru akabva aidonhedza pasi pandatora badza ivo vari padhuze vanotombozviona kana atadamboda kuti tivaudze noti tikangoti ndivo varidzi vazvo patatora badza tikabva tangofushira pandatanga kunamata ndikatopinda mumba ndikati Mwari kana murimi mandionesa nyama iyi chindipewo mumwe munhu anozondibvisira nyama iyi kodzuro ukataura kuti nyama ndiyanzangu ngwani wapolerwa kuchinja asi wakuramba nei kuti ipapa asi kumuterekero handisi kuramba kuti nyama iyi ndiyanza kuti ndiri kunyatsofungisisa ipapo nokuti nyama ndopanga pane danga pandaimborara padanga pane vana vakabva nenyama kumabhiza kupolisi yematewe yakanga ndokubva yagara mukicheni iwe dzuro kunama dzuro kana kuti showa nyama chadidi tiunjanzangu amaya wakati esteri ini nokuti nini kunye pauda kuramba iwewe nezuro wakataura kuti chipo wakabatwa nazikuru wakati ndaesteri anza una kutaura kuti nyama iyi ndiya esteri ndakasiya nyama esteri chimbanani esteri ndana abiyawo vanoroya naye Ndikomanda. Ndikomanda. Mamchiti komanda, mauchota kuti komanda. Ani mati komanda ndiye anodriva. Ndiye komanda ndiye akandidzoinira.
Saka mai imi makazoya kwasekuru kanenge ne dambudziko ramina. Inini ndakatopiwa video nevamwe vanhu. Saka inini handinaumba vaudza nokuti pari zvino so tunotogara kwake unogara unonzi kuti N-word. Inini ndiri kugara kumba. Saka ndaratidzwa video musi wekutanga ndakauya umo ndandisina kana mari. Pandanzi mari ndikati mari yacho ndanga ndisina. Kabva ndadzokera. Saka ndazonotsvaga mari. Saka ndazoona pane mumango futi iripo pamba pedu 5. Saka ndakaenda kuno vamwe madzimai. Tichingopfugama chete zvikanzi amai pamba penyu pane mumango asi pane mumango 1. Mumango uri kubereka mango dzakaora. Endai munochera ipapo. Ndandine mwana wangu mukomana. Patasvika tikaita 2 days tisina kuchera. Saka patikazochera manje mumwe mango ese yanga iri right. Iwoyo pasi pacho pemudzapa pakanga pane paper bag. Mupaper bag manga mune chibhutiro drink. Mwana wangu akabva ati mama ngativhurei. Ndikati ingopisa izvo ndida kuona chirimo mukati. Tikabva tavhura takaona mune banga mapanga ekuvhara ya pamba pakaiswa jira jena rakanyatsoiswa zvine simba rakabva rasungwa kuno pane mushonga chimwe chibedu chikabva chaiswa uko chejira rei chikabva zvaiswa mupaper bag. Saka tikati zvino kuti tizvibate tinogona kukwara patatsvaga mumwe muprofita akabva uye akabva ati varume venyu ndo vakaisa izvi. Zvazviri kutaura ndezvekuti imi mamai kana mafa murege kumuka nokuti munenge mafa nokuraiwa hamuna wamunomukira. Kechi2 muri kunzi musawirirane nevana venyu kana nehama dzenyu ende zveshuwo ndo zviri kutoitika. Handina kana wehukama wandinotaura naye. Saka uya ari kunyeba kakuti handisuda kuuraya mukadzi wangu. Aiwa inini ndinotongokumbira sekuru kuti kana vachiita ndosaka mauya kuno baba imimi muri kuti mukadzi wenyu ndo wamakano sacrifice pamakajoina satanism. Ende rajutire kuti muchimuuraya. Mirai rajutire kuti achiurayiwa ndiri. Muri kuda ndimuri kuramba here kuti asafe kana kuti mazongoita kuti muuye kuno kwasekuru kuzobatsirwa. Inini paraive so handisi kuda izvi zvinoitika usiku spirit usiku kana tichinge vanhu ndavingwa takuwa nevabyama. Saka mujivhi mukatorara nhasi so mukarara nhasi manheru mukapinda muspirit makuda mukadzi. Takurwisa mukadzi. Okay. Alright. Iwe pana vantu vari kunza uko arifuna kudziva kuti ufiti chadidi tikapasa nungo dzako angufonera zvauza nonana vari kunzwa kunzukuru vaura kunzwisisa nezvinyaya dzeuroyi nezvinoitika nekuti zvese hazvingataurwi muno musvikapera. Tikavapa nhamba dzako iwewe unokwanisa kuvada here kuti vatsanangurira. Ndinovatsanangurira nokuti inini ndakabereka mhuri yangu. Kana polisi yakabwera iwewe ndinovatsanangurira. iwe polisi yakabwera ichida kumanga polisi ikauya ichida kusungira nyaya dzekudya vanhu idzi akondienda sei inini ndakapinda ndiri mumazviri handikwanisi kuramba vanhu kana dai kusungwa ndinokugona kusungwa asi ndinotaura chokwadi zvandinenge ndichiziva nokuti kwandabva nemhuri yangu handina kumbobvira ndaita uyanga wakadai so zvinhu zvakaiponaso asi ezvinezvi zvaakutoninetsa live so masikati machena so ndinenge ndichishungurudzika nemhuri yangu usiku ndinge ndapanduka ndaashumba kwa masikati acho chiri kuitika ipapa panditika vakangobata kana pamhanza pavo kana pavanenge vangobata ndosaka ndikazovadzinga nienda kutorwara hapana chakanaka masikati apa kubida kushanda chikupasa kubida anza kuchengeta kusapota mhuri kana hayo kusapota vanosapota asapota nyama yavo kuti ndife ndakasimba manga mukutsanangura nyaya yekuti vakabata ngoma yavo kana vakabata ziso pavanenge vangobata chete ndautonzwa kurwadziwa ivo vakabata ziso ravo imi munorwadzwa ziso kana vakatobata gumbo ravo ipapa saka mhiko dzenyu dzakamira sei kuti muuraye mukadzi netu kuti mukadzi wenyu achiita pana ndichitaura pamusoro yasego pana ndichitaura paya pakuti mafuta andikazoraya ndinovadiwa sireki zvakaipisa kumadziso inini taura chokwadi mazvinzwa pautino sekuru kana mune mushongo kuti wavapfeka itai kuti wavafe nokuti vanonzvinga mafuta acho ndiwari kunetsa aiwa ndikutaura kuvavi kubata ndikutaura pamusoro yasego kuvava kunoita kumadziso pamwenini ndinorwadziwa zvokuti ndinogona kurwadziwa nemaziso ndinogona kurwadziwa nemusoro saka pandinobata pari kurwadza inini ndo panorwadziwa futi ndisati kuza kuti
muzonga kuti ndo mhiko dzacho here ndo mhiko dzacho mafuta ndari handi mafuta ndeerake a92 izve satanista ndizvatanga 2010 taurai chokwadini mafuta makapiwa ekuzora angari handi angari erake rekubasa angari ye pamakaenda nasisi venyu kunotsvaga mishonga akangari ekuzora ndozvandikutaura kuti saka mafuta baba tichibatsirama mafuta makanopiwa ndo angaine mhiko dzavo pamakanojoina zvekuroya izvi zvakanga zvichibatana here nemafuta ayo amakapiwa ndototaura namai kuti mafuta makaenda kuma90s zvekuroya makaenda 20 vakaenda 20 chiyama 2010 mafuta aya ndiye ane raki ndiyo yakatisa kuti ndidanane nevaroyi raki ranga isiri raki rekubasa inini ndakatora mafuta aya ndichiti iraki rekubasa ndisingazi kuti iraki revakadzi saka majoina manje audzera manje majoina musi makaita meeting yekujoina pamanzi iwoda kurayani pamati inini ndikati zvakanzi aunofarira ndiani pamhuri yako uraya aunofarira ndikati ndinofarira mudzimai wangu ndikoda kubusa ngazi handina kubudirwa pachena kuti aunofanira kuuraya nokuti zvanga zviri kutanga makachiri nyumba kuti tikamubudira pachena haazobvisisa panyaya iyi aunofarira ndinofarira chi ndinofarira mudzimai wangu ndisingazive kuti apo ndiri kutotengesa chi mudzimai wangu ati zvinhu zvangu vaizotora live dzimwe nguva ndaiti ndakayanika kana mapenti angu handiti ndaizotsvaga tine vana chipfeko changu taichishaya miratinzwe baba maitorere zvipfeko zvamai handaitora live ndaitora muspirit namai zvaitorwa usiku ndaitotumwa ndichijoinidzwa nevakadzi avo ndo brand wainini ndotora chipfeko che saka vaita kuti naotora chipfeko chemukadzi wako muspiritzvese ndo zvakaita kuti tizosungwa pashaya ichi kana bonde nadzimai iwe Rave ukara kuonewo izvo zviri kona kuno apo pandikugara pandishandapo kusaidi muteni wadhuku pandachivanga ndichigara mukembini ndichichengetawo material ikokoko ndichibhadharwawo zvangu kufarira kuti ndigare ikoko pane mberi pamakasvika vanhu mate hamusika kuuraya mukadzi wenyu pane ndova makambonozvitsvaga mega kuti ininika oro iri pandiri ngaobve mukadzi wangu ararama ndakaenda kunana madzibaba kumapostori maenda mega iwe Rave ukara kuone Rave kwandiri kugara ndiri kugara kuteni wadi ndo kwandiri kugara saka Rave so kana ngazi akakaraba so shavira payo ndomba domba kuda kunyanya iwe makaita zvozvizvi shavira rakakubatai munhu matonza domba kuda kudya mudzimai apa ndakadaiva chadini chokwadi sakadaiso apa ndinetsitsi ndinoda mudzimai wangu ukana shavira bwera shave rabwera ndatopandukira ndatoyeshumba muri kuona zvandakapfeka izvi handitopfeka zvakadaiso kana vari padhuze tiri kumba ndotopfeka zvakadaiso vakangona apa pangwa vanotondikandira zvinhu totanga unzwa kudzimba meso mutukomba masikati kuti muspirit yavari masikati ndosaka ndizoti ndakangovaona chete dzimwe nguva ndinotohwanda ndinotohwanda kutaura chikwadi kuti ndigare navo hazvitomboita musana wese kana ndakavapira bhegi ndakadaiso gotsi ndinotokuwara makumbo iwayaya vanogona toti fatiko muri kunditariseiko makumbo unozonzwa zvitsitsino zvese izvi meso mapimbiro makungorwadza saka havana time yekuti vanokanda nokuti satanist yavo hameno mhiko dzavo dzavakapiwa zvokuti zvavanongoita zvisingazikanwe nevangu ndo zvavara saka ndinovati makapiwe chii vanoti handina chandakofamilia zadziruboni amadzamamuna dzangu dziri kuchiweshe adzamamuna vari kuchiweshe futi vatozvidziva kuti fiti yafamilia yavo munin'ina wavo ndiye anonyatsoziva neasekuru vavo kwaberekwa amai vavo vamwe vacho havasati vambonyatsoziva nokuti kumusha kwacho havaendeende kana nandiende wekoko asi hama dzangu ndo dzaakuzviziva
but hama dzacho manje vakabva vabatana muspiriti vakabva vandinakura zvokuti handina kana iwe komphuno yekuda madziwa ine indodiwa basi anzi ko mino yemuda madziwa munotodya futi muno inobuda madziwa munotodya futi here kana mauraya pane vamwe kutakaona pane vamwe munhu anofarira mapatsa anenge achidai inini ndinongotoro nyama yandinongodakura steki kuzvitaka zvitaka pane varidzi vanenge vachiziva kuti isu ndisu varidzi zvakafanana pakabayiwa mombe pane varidzi vanonzi isu kuhunda ndizvo varidzi kana uri wemuridzi wemwana nyama yavanofanira kunge uchidya ipapo ndechi kana uri muridzi waurayira juti rako wauraya munhu wako une special meat here yavanotoreva vane zvavanotora zvavanozvawo matumbu zvemukati saka apa pane mukadzi wako wakada kudya chii kana inini chandinongoda isteki chete angutaura kuti muridzi wemwana wamakanotora kumarondera amai vacho vakadya musana hunda ndio hunda inotaura nasi hunda setongoza kudafo wenjetani maliva haasi mwana wangu achinge ari mwana wangu ndinokuti ndinotsvaga kuti ndoda kudya zvobaba saka uyu ava mama muchidya chii asiri mwana wenyu steki apo kungodya steki nokuti ijangano nokuti vari kuda nyama vatikaidyirawo zvikwavo dai mudzimai wenyu asina kuya vanhu vaigona kubvunza kuti pamwe pfungwa dzenyu hadziri anyatsotacha so but aizoita basa rekuti ava yatiri pakati akapupura kuti hazvishoji ipapa ndandangoenda sekuru nezuro vakati nditi kudo makwati mashomanani saka ini ndokuzviona kuti miti yacho ibatirire ndatenda kunotsvaga kuhama kuti ndipewo mari shomanana yekuti tikwanise kunoti dambudziko kai tatambura naro vanhu vamwari ndatambura saka iva ndambovaudza ndangoudza ana sekuru ndikati kanyange ndakatsvagwa nasekuru ngavandimiriro ndokudzoka sekuru anokubatsira mukajiki saka iwe anzako ivhevhi amukuwirirana ukuona chani mara kwa anzi nevamwe vako mugarisana sei ndousikwa kugarisana kwacho hapana kugarisana paya zvekutoti usiku iwo ndorewa pavanhu vava veusiku chiri kundishungurudza ndechekuti vakadzi vacho vanotaura live vachiudza shamwari dzavo shamwari dzedzo neyadzondiudza kuti iwe wanga wachinzi mukadzi wanhingi ati tinotohura nemurume wavo inini ndoti nhai baba wanhingi imimi munoti munoroya nemukadzi uyu chete ko zvehure zvabva kupi ava ndakavabvunza ndakavaudza ndikavati hande tinobvunza ava nenge vakutuka inini mumwe wacho wavanoroya naye rumwe zuva akaiti ndiri kutsvaga nzira inoenda kuwhite house asi chigari chemuwhite cliff ndikabva ndamutipinda nepapapa akaramba pandikamuratidza akabva apinda abva atenderera imba akabva aenda rimwe zuva futi ndatama pamba nekufunga ndakaita 6 months ndisipo pamba ndauya kuzotora mari kuti ndonodzorwa mazino ndofunga vakakodhana paspirit kwanga kuri kuma6 amai vaye vakazouya kuseniseni tikanga takamira kuyadhi kwedu amai vaye vakangopinda nepafuranda vakabva vakupopota zvanzi imba ese mungabva mamira kurodhi matadza kuenda kunomira kumbako handina kupindura asi ndakavati nhai baba watino komadi kudayira amaya vanditiko zvino basa reiwo nepamuromo havadi kunzwa kuti nditaure nezvevakadzi vaite vanotonditi inini ndindine pamuromo saka ndo zvimwe zviri kundishungurudza sekuru baba atino muri kunyeperwa handisi kunyeperwa okay handisi kunyeperwa kana kuti mishonga yavakadyiswa here vari kutaura chokwadi inini somunhu wechirume ndinome chingoti saka iwe takatanisa mambo unokwanisa kureva nkhani yako mudabatsi tikaledza mambo ndoitana naye ndinotausana ngo kuwanda kachikufuna kuti apa kuti nkhani yakulelewa iye nkhani yakunama tifuna muntu tileve naye patelefoni ukwanisa kurapa telefoni muno zako ozanaona udatira kufonelera kuti ndasonzwisisa nawo ibva kwamuri tikatova namba dzenyu munokwanisa ndinotsanangura asi vanenge vachida kujoina
Unopa namba za command. Twapa namba za command. Ndingoita kujoina uya namba dzawati zive vamhino ukuku. Haini nandi join dzinojoinza nehondo yese yana. Vanhu vafuna kujoina pamwana utofuna ufindika. Vama kutoda kwanza kwa bowling. Link ati group personal link. Neno ningo ari kudawo basa iro. Wakuita jerazi. Wada jerazi wakadzi wako. Iwe. Saka vanhu unoudza tani mudziko mese muZimbabwe muno. Ngana ufiti zvakanakira zvikaipira. Dzidzo yamungade kupa kwamwe kuti dzidzo yandinoda kupa kuna vamwe vanhu kuti musaiende kana kunotora kutsvaga mishonga kana kupiwa chimwe chinhu nomumwe munhu kana kuenda kana kumachechi ukanzi unoita zvakati kana kutora chimwe chinhu mimwe minamato yekunzi ena unoita zvakati. Hapana, siyai nyaya dzokupiwa zvinhu zvakaipa zvausinganyatsonzwisisa. Inini ndisinganzwisise zvandipinza mumatambudziko. Please hama dzangu muZimbabwe munomu, chenjerai patinofamba kana zvatinonzi nomumwe munhu chakati ichi unoita zvakati chinenge chine mhiko. Unofanira kunziva kuti chinhu chinenge chine mhiko chokunzi ichi unoita zvakati, iri ruva iri unoita zvakati izvi unoita zvakati. Siyana nazvo kana kuita kurarama zvakanaka. Itiita tambura. Saka wewe uchaudza tani kuti nyama yemuntu inonaka, nyama yemuntu neyang'ombe inonaka njepfirikoni? Nyama inonaka ndeyemombe nehuku nembudzi nechichi. Izvi zvousiku izvi testi yacho hazvinyatsonzwisisika nokuti munenge muri paspiriti, munenge muri pamushonga. Vamwe vanenge vakasanduka, vamwe vanenge vari mapere vanosanduka kuita mapere. Unoona unzwe test yako. Alright. Baba makambovati ngatifambe here maenda pagirasi paipa mawabata mwana kuti ndozviripo. Ndakavati handei. Takatanga kuenda inisanhasi. Mangwana acho ndopandakavati handei. Taenda imomo girasi imomo ndopavakanodonha. Ndipo makangoenda chete ipapo. Tikabva taenda kumacheki. Ndanzi nemumwe futi kuti tizorega kuenda kwaambuya nganga. Ambuya nganga vakati inini ndinodzosera. Uyai ne150 patamboshayiwa mari yei patazoiwana. Taimomo mapawa vari paruoko apa ekuti maenda unoshandirwa so munogona ngopiwa zvemanga monzi dambudziko renyu rapera. Saka ambuya nganga vakakurirwa pawo vakabva vati zvandakukuitai panapa ndozvokuti ndakungomberera kumudzimi yenyu. Midzimi yenyu kana yazvidayirawo dambudziko renyu rinogona kupera. Kana mudzimi yenyu yakurirwawo mari yenyu yaendera mahara. Ndopandakati handeinechi meyatinze kumuridzi wakaita se vakwanzikana sei? Vanga vasingagoni nokuti vaitoda mari. Ndakashinga kutsvaga mari ndati tiende kwakawanda kwatakaenda. Tikabva taenda futi kumacheke. Ndakatanga kuenda ndega. Ndaenda ndega nokumacheke kuyo ndabva ndanobata futi baba nevakadzi vai. Mangwana acho ndikabva ndavati handei. Tikabva taenda futi. Vamwe vaingoti vachingosimuka pagirazi vaingoenda. Asiwo vakabva vabatwa mapfumba. Tadza kufamba kutange chiveve. Tikabva ndapinda mba ndikati nhai sekuru, kwenini murume wangu haachagona kufamba. Zvakanzi ndiwo uroyi wacho, ndiye ari kutokuroya. Zvino panapa ndinoronora uroyi nedovi. Adzimai mune dovi here? Zvikanzi dovi rapera. Zvikanzi achingovapa inzungu mupureti vadye. Vakabva vadya nzungu dziye papaye. Ndokatazotanga kunanaidzana kuenda kumabhazi. Kabva ndaenda futi kunonzwa semurevi kugirazi. Ndopandakasvika futi. Saka chakazondirwadza futi kwasemurevi, ava baba vaiti inini ndakaenda pagirazi ndoda kunobaya vadi yangu ava. Ini ndisingazive kuti vaifeka inini. Tamugirazi imomo vakanoti vanga vari 4 kavakadzi ava. Uyu akabuda akazvivhara nezijira regreen, uyu akabuda akazvivhara nered, uyo newhite, uyo neyero, zvokuti mafesa vanga asingaoneki. Saka baba vanga vane chinhu manje chavakanga vakabata kunoko. Vakanangidza kupi? Kugirazi. Saka ndopatikazoti kune vakomana, imi honai baba vane chimushonga chavanacho. Mushonga uyo wakabva wadisappear. Nofunga vakazorohwa nevakomana ivavo, vakarohwa zvokuti vakatoita zvironda musana weso. Asi vairohwa shave ranga rakabata. Vakatozonzwa kudzimba shave raita se. Vachiroverwa kunzi mudhara buritsa mushonga usuda kuti mukadzi wako apore. But mushonga wacho havana kuburitsa.
nofunga ndiwo unovharero kuti kana takaenda kupi hatikwanise kubatsirwa. Manje popano magurambo. Manje paanosvikira. Tinotenda seku. Iwe ufuna tufiti umare one. Wadulo uperero. Icho kwanasi ndikuda kuti upere. Pavasiya ndikuda kutaura pavanga vari kusiya mama tikaenda kumagirazi. Tikaenda kumagirazi kuyeku chinoitika ndechekuti paunenge uchitarisa patikaenda kwambuya Ngangu kana patikasaenda kumacheki, inini ndirakuona munhu ari kundishungurudza kana ari kukonzeresa kana kuti vari kundikonzeresa kuti ndiite zvinhu ndichitarisa pagirazi paya. Pagirazi paya apa inini panobuda munhu akapfeka gemenzi wandinoona ari murefu, ndikuona munhu mupfupi anenge akapfeka sutu yebhureki. Pandinongotarisana nevanhu ivavo zvobva zvadzakwa ndobva ndatoti rasika njere one time ndobva ndatoita mumwe ndakadhakwa. Patikaenda kwaSimurevhi, takapiwa mushonga ndobva ndapinda muyembo hapana chakabuda. Ndobva ndapiwa futi rimwe girazi, unofanira kupiwa kagirazi kamwe chete. Ndobva ndapiwa girazi rechi2. Ndobva ndazopiwa futi zuva rimwe ndikati hapana chiri kunyatsobuda. Ndobva ndazopiwa rechi3. Rechi3 iri manje makadhozwa nokuti mairamba kuburitsa mushonga. Makatanga kumbopiwa zvatakapiwa isusu handiti. Saka imimi nemushonga wenyu manje tizi pakati mushonga uhu uchienda ndopamakadhozwa kunzi mumburitse mushonga. Isusu tanga tiri Rave ikataiona. Hazviro kuti makadhozwa bwino. Chamara. Saka apa kuda mangwara yako wewe madara. Kuda mushonga yamunoshandisa. Tufuna nzako fiti zibwere popano. Navamwe nyana tukwada zvekare. Umvesana? Tukunzwisa. Uchira manje. Samaona. Ufuna tabwere one. Mukwanisa kuwadaidza ere? Inini handikwanise kuwadaidza. Handikwanise kumbowadaidza. Kwa vamwe vantu angari kunja afuna numero zako kuti afuna kujoina tikupase numero. Saka kwanisa kupa namba ya vamwe ada kujoina kuti titarisire namba zacho pampepo. Uwape link kuti vanokubata bata. Vanoda kujoina bata? Handikwanise kuvajoinidza. Kana kuti ndivape basa iroro hayo. Iwe zvakanakira chani kuti nekuti inini ndazviona hanzi unozvionera pamunozi sefoni. Titarisire numero zako dzatelefoni. Saka tingape namba dzako kuna ada kunzwisisa nawe kuti ungagone kuvatsanangurira. Kuna mapasta kuna mambo chitipo tibakiririza tibadamata tibamaliza zvindizvi tivapisa numero zacho. Kune vamwe vanoda kunzwisisa nawe idza mwana kuti kana zvanokubatsira. Mandigira foni yangu namba dzacho. Iwe dzako dziripo? Ngazi dzako dziripo numero dzatelefoni? Amai dzenyu namba dziripo ere? Titarisire vefu kuti vana kuzikanwa kuti urachadidi. Alright, tinozovapa. Alright. Unongomandisira kumasiwe kuzo. Andodi telefoni. Munaidi. Handiti namba dzavo dzichitiwa. Tinovapa mangu dzirimo. Vanofana kumanda. Alright, haya vaita mazambu ya titainza. Tinovimba sekuru vachakubatsira. Sekuru vati vamwe vauya vachauya panapa. Ndifana kuvatanisa ka. Esther mbali. Esther. Andisi? Esther naSekai. Nasekai. Esther. Watondongoziva vamwe vacho vanonzi amai Ruti taurai wechifo wacho. Wechifo wacho wadi. Zita rechando. Taurai zita remwana. Zita remwana. Iwe samakafika kumanda kwe mpombolano kumanda kwe. Musati maja muntu. Musati maja muntu mutanga maita zvichureko kunonoshosesa. Kazhinji kacho Leva hidu utsudzureka. Taurati tsinongulana. Ndimuchitadani kumanda. Ndinogona kurara kana nemukadzi wane kana utu. Padzuva. Pausiku ndochete. Bwino. Asi mbobobo vana wafuti sevu. Kuti dzedzense. Ndikubatsira izvi. Nokubobodzwa. Bwino. Vati zvekurara nemifefe vakuda zvimbobo. Kana nevana vese vanotochema dzimba dzacho dzakutoparara. Ishuwa here munawo mbobo? Baba? Angarambitana nazvo zvimwe wacho. Mbobo handirambe uripo. Nekuti
ndakatanga panganchisanangura paya kuti akatanga kuti ndikakotsera nini nhengo inomira so ndakakotsera iwe saka mbobobo kokana mumuntu chakake kubwera kusunda kumboboza pamwe saka mbobobo ngoshandiswa chero munhu anonga ngochiwa munzira kana ina handi kwete ndiwe mhuri ndizve kumhuri kwangu waraise kuti batsira vamazukuru Dzukani.